ziva ziva zvangu. kusada kuti tatotanga Hongu munhu wacho tatopa mhepo. okay. Toda kungotendawo Mwari tatane nguva yakareba tisauye panapa, asi toda kungotenda Mwari tadzoka futi zoshumira Yes. shoko raMwari nokunzwawo kuti Mwari vanodei. Kai tingosvika patinamatirwa namaini chenai. Regai tinamati. Tinokutendai Mwari makanaka muzita raJesu. Tinovonga nyasha dzenyu, tinovonga kugona kwenyu, rudo rwenyu. Makanaka muridzi woupenyu, hakuna wakafanana nemi. Mazvita enyu Jesu matitendera zvakare kuti tidzokezve papuratifomu ino Mwari. Tichingotaura zvekunaka nezveukuru hwenyu. Tichingosimudzirana pakunamata. Tichingoyeuchidzana. Muzita raJesu da kwerudo rwenyu nekuti muchadzoka. Tokutendai Mwari vainesu. Mutigonese pakutaura Mwari vanonzwa. Ngavaitirewo zvakanaka. Shoko renyu Mwari rinotaurwa pano. Ngarite kuti vanhu venyu vamhanyire kwamuri. Takuongai, takunamatai nekutenda muzita raJesu. Mbiri yose idzosewo kwamuri. Amen. Amen. Tinokukwazai mese kwamuri kuti tinokudai zvakanyanya. Regai titange zvatafambira kuti titaure shoko raMwari, Mwari vedu vachitibatsira. Tichaverenga shoko redu kuna Zvirevo chapter 8 pavhesi 35 ne36. Handisi zvinoita kuti ndiverenga ndinongotaura hangu nezvairi zvacho. Munoverenga. Hanzi inotizvo, nokuti wandiwana wawana upenyu, uchapiwa nyasha naJehovha, asi vanondishayiwa vanotadzira mweya wake, vose vanondivenga vanoda rufu. Pandaiverengawo ndakangonyatsokunzwisisa kuti Mwari vari kuti zvoni wandiwana wawana upenyu. Pane imwe somwe yekwedu inoti zvoni ndikawana Jesu ndakwana nezvinhu zvose. Saka pavakutsinhira kuti vachiti wandiwana wawana upenyu. Saka chakanyanya chavari kutaura vakuedza kutoti tangai matsvaka inini. Kana wandiwana wawana upenyu. Kana wandiwana ini wawana utano. Kana wandiwana inini wawana zvese. Saka pane dambudziko riripo rinoti isusu tinotanga kutsvaga zvinhu tomhanyidzana nazvo kuti uzonotsvaga Mwari hazvichabudi. Saka ivo Mwari vakutidzidzisa kuti aiwa, tangai mawana inini. Ukawana inini zvinhu zvese wazviwana zvaunoda, hapana chaunoshayiwa because wandiwana muridzi wezvinhu. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tinzwisise shoko raMwari richitaurwa kuti vari kumboti kudii. Tikaverenga shoko raMwari zvakanaka kuna Isaya, unonzwa Mwari vachiti hanzi zvoni pana Isaya 55 pavhesi 6 unonzwa chinzi nditsvakei. Hanzi tsvakai Jehovha achawanikwa, ndidanei ndichiri pedyo. Vaizviziva kuti ukange ukatanga ukazoda kuzonditsvaga pamberi apa uchandiwana. Saka ndobva ndafunga imwe scripture kuna Luke iya yemurume uya ainzi anga ine hembe tsvuku nei achidya zvinonaka. Nguva yese ainge bhizi kutsvaga hembe dzake idzodzo nechikafu chake. Saka nguva yekuzofa yakwana ndopaakatanga kuzonoti akutaura naAbhurahama kuti nditumirei Razaro angondidonhedza bedzi apa. Akutanga kutsvaka Mwari havachawanikwe. Saka kana Mwari vakati nditsvakei, vanotoziva kuti uchandishayiwa. Ndidane ndichiri padhuze uchandishayiwa mudikani. Saka nditsvagei zvinezvi zvinhu zvichakadai so. Saka pane imwe futi shona inoti zvona hanzi kuseri kweguva hakuna mutero, hakuna munamato. Saka munamato uriye zvinokufuura kwatiri kuno. Saka kuseri uku hakusisina vadikani. Saka murume uyu paakatanga kuti achinotsvaga Jehovha hachawaniki. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha titange tatsvaka Mwari towana zvinhu zvedu zvese muna Mwari. Tikaverenga shoko raMwari kuna Matthew chapter 6 pavhesi 33 hanzi tangai kutsvaga uche hwaMwari nokururama. Saka mavhesi akawanda anongotaura izvozvo, anotidzidzisa izvozvo. Zvino vanhu vamazuva ano vanotanga kutsvaga zvinhu, vanotanga kutsvaga hembe, vanotanga kutsvaga zvino, vanotanga kutsvaga zvino zvese.
kutsvaga varume, kutsvaga vakadzi, kutsvaga hupfumi, kutsvaga mota, kutsvaga chini. Mwari vakuti tangai mandiwana inini. Kana Yeah. wandiwana wawana upenyu. Amen. Wawana ini wawana upenyu. Anondivenga hanzi anoda rufu. Chokwadi. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, timhanyidzane nokuvatsvaka ivo. Kune vanhu vakutsvaka Mwari makomo vachikwira all night kunamata pakati peusiku kuita sei. Vamwe vari bhizi vokutotsvakawo dai ndamboenda kusleep off. Mazuva ano yakutaurwa yekuti sleep over inobva yaita kunge sleep over meno, sleep over inobva yaita kunge zvimwe zvinhu. But vanhu vachitotadzira Mwari, vachitotsvaga zvakaipa, vamwe vachitsvaka Mwari vachienda all night, vachienda kumusangano Chokwadi. vachiita sei. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tinzwisise kuti aiwa vadikani, hatitange tatsvaka musharukwa. Paunenge uri bhizi kuvatsvaka ipapo, iva kutogadzira zvinhu zvako kusaidi uko. Zvaise zvaunoda vanenge vachitozvigadzirisa. Saka ndoda kuti hatinzwisise kuti tichirwana nevamwe tikazodai ndosaka tizoona vamwe vanhu Mwari anonesa kutsvaga. Ndofunga ndosaka muzoona vamwe aenda kuMozambique kutsvaga mishonga, unotsvaga kupi mamedzisiro yachona zvavangotaura Mwari apakati anondivenga rufu zveshuwawo tozoona kunzi akazozviuraya kana kuti akazourayiwa nezvinhu zvake. Hatitsvakei Mwari, tivatsvake kuti Mwari tiitire zvakanaka, tidei nemwoyo wese, zvese vanozotiitira. Saka ndozvandachingoona zvo kuti Mwari ngavatigonere vedu titange tatsvaka iwo. Tikatsvaka iwo zvinhu zvedu zvinoendeka. Apa munoona Lazaro anga asina zvake, aingoti kana adya mabhonzo ake kana kuti adya zvimafufu ake opedza oenda otonamata, ndokutenda ini zvandadya Mwari maita henyu. Mhuka dzombomunanzva ongoti aiwa nyasha dzenyu dzinoshamisa, achitotsvaka Mwari. Akazoshamisika uyo akati tsvaga zvinhu zvisina basa ndichisiya zvine basa. Saka vanhu vezvezvi vakachinjanisa, vakutsvaga zvisina basa vachisiya zvine basa. Saka Mwari vanenge vangonyarira zvavo, asi dai Mwari vakaita semweya wetsvina, yekuti mweya wetsvina ngokakwa watooma wakutoita zvitema hameno, Mwari vandombokunyengetedza vachitombokuti wadiko kusvika wega uchingoramba. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tizive plasi mazuva ataakurarama anaya aekupedzisira vadikani, nokuti ukuwa nezvimwe zvitema zvototyisa kuti vachiita dzimwe tineizive nezvinhu zvakadai so izvi Mwari vacho vachimboti kudii. Saka ngatitsvake, tive nemweya inopisira Mwari, tive nerudo, tivatsvake kusvika tavawana, tavabata zvavakataura kuti zvitsvake. Tikaverenga shoko raMwari futi handasiri vhesani inoti hanzi zvoni anonditsvaka anondiwana. Vanenge vakatomirira vachitouya. Saka ndozvandandinazvo vanhu vaMwari. I think audio yenyu yakunenge yakunzwika, taurai. Ndakunzwika. Alright. Aiwa, ndakatomirira chenai kuti utaure. Actually, anyway, kaningutaura. Ndaitodiscussa mumwe musina chena ichitaura nezveumambo hwaMwari, zvokutaura sechipo izvi kuti umambo hwaMwari hunoita sekunge hwakavanzika nekuti hunodhura. Zvakaipa zvinhu zvasatani kana zvewakaipa zvine mhere stereki, saka it's so obvious and it's so attractive, zvinodhonza vanhu vakawanda kuna kune zvinhu zvisinei neumwari, because zvinoita sekunge zvinolasta forever. Hapana, hazvinambolebhurwa kuti izvi zvinoendesa kuupenyu kana kuti izvi zvinoendesa like kuupenyu unonzi chii, kurufu. Hazvinambonyorwa. Yes. Saka zvinhu zvewakaipa zvine mhere plus it's so noisy, zvinopenya kuti vana vadiki vese nevakuru vanenge vachimhanyira kune zvakaipa. Menoti ndimambo Joseph vakataura kuti hanzvo umambo hwaMwari hwakaita semaparera. I'm not sure kuti vhesi ipi iyoyo, kuti hanzi anenge awana aona chinhu chakakosha kwazvo, to the world zvinoita kunge zvemhanga, like kunamata ndekwanhu they don't have anything to do, vanobhekana neupenyu, vanenge vachitsvaga entertainment, or they are poor, they don't have anything to do. Saka
all they can do is go to church or seek God. Asingazoti zvamwari zvakavanzika zvakakosha zvakanyanya, hakuna chinopfuura kuwana Mwari panyika. Example yaipiwa naSichipa yaLazarus yoyo. Like it's a true story, it's not a make believe. Ndo zvinotoitika zvacho izvozvo. Pane pana Matthew 10 apa pavhesi 33 pakati hanzi, asi ani nani anondiramba pamberi pavanhu, neni ndichamurambawo pamberi pababa vangu. NdiJesu ari kutaura, vari kudenga. Imagine kuti vakatosara nemuromo wavo kuti anovaramba neni ndichamurambawo. Saka kuramba Mwari tinomuramba nemabasa edu sometimes. And sometimes munhu anogona kunge akatombo approachwa nevanhu vaMwari kana nevanhu vanoparidza vhangeri achingosvora, achiignowa, achingotandanisana neupenyu hwataurwa naSichipo uyu hwezvinhu like we always say kuti zvinhu hazvina kuipa, handiti, but ngative nezvinhu zvacho tiri muna baba vedu, navo vanotoda kuti tive nezvinhu, because pane vhesi iri kunamapisai maito hanzi he delights in our prosperity. Vanotosekerera vachifara kuti mwana wangu ari kuita zvakanaka, onai azotenga mota, atenga imba, ane vana, azodai vachifara, but uchirarama upenyu huri straight uri mavari. Kwete zvazvaona naSichipa vachitaura kuti hanzi kune vanotoenda kuMozambique kunotsvaga upfumi. Hapana kwaunosvika neupfumi ihwohwo. Munoziva kuti vanhu vese vandinoziva inini vaita zvekubata-bata like tichikura vakafa vasina chinhu. Vandinoziva kuti they just died with nothing, but vaimbori nemafashama emari. Vamwe vaine zvitoro, vaine mabhazi, zvameno, hobho, but zvinongoti zvinhu zvawakaipaka zvinongonyangarika. So wakaipa hape munhu chinhu nje mahara. Hakuna chemahara chinobva kuna Satani, hazvigone. Saka ndo zvacho. Ende chokwadi very powerful kuti tinofanira kuti titsvake Mwari. Inini zvandada kushumira zvangu zvakatisiyane, but I think the baseline of the story ndiyoyo kuti ngatitsvagei Mwari, ngatigarei tiri munashe, because Jesu ndo vanoziva upenyu hwedu, ndo vakatourongerera, vakahunyora. Ndada kutaura nyaya yaJefta yandakaverenga kuna Judges 11, ndaitaura mumwe musina Sidhorini, yakandibvundutsa, yakandityisa zvakanyanya kuti Jefta anopa evhau kuna Mwari kuti mukaenda nesu mukanotikundira sehondo yeIsraeri, tichitikunda vavengi vedu, totora nzvimbo yedu, ndichakupai anything, whoever is going to come achiuya achindigamuchira ndichibva kuhondo, that very first thing is what I'll give to you. But Jefta adzokera after vawina, vakunda, munhu anotanga kumhanyira kwaari mwana wake musikana. Panoona mwana wake musikana achiuya anoungudza, and then anodambura hembe dzake achiti, mwana wangu, zvawandikonzeresera. But chinondinaidza ndechekuti mwana musikana wacho anobva taura mashoko ekuti like pavhesi 36 anobva ati, baba, kana mune zvamakataura kuna She nokuda kwangu, musaregedza kuti muzvizadzikise, zvizadzikisei. Saka ndaitaura ndikati, we say a lot of things muupenyu tisingambozivi kuti kumberi uko kunei. Sometimes unopa mapromises kana kuti unoti, Mwari mukandiitira zvakati ndichakuitirai so, kana even kutaura muvanhu chaiko mukutaura kuti zvakati zvikaitika ndichaita chakati, ndichaitika chakati, whatever chakandikoshera, kana kuti zvichati zvandichatanga kuwana, then uzoona kuti zvinhu izvozvo zvakakukoshera singaite muupenyu hwako kuti uzozvipa, unogona kuzotadza kuzadzikisa that vow yaunenge wataura kuti kana mukandiitira zvakadai Mwari ndichakuitirai zvakadai. Ndopandakaona kuti kuoma kwepledge, that's why sometimes vanhu vanopledja zvinhu muchechi chaimo but vachitadza kuzoona mapledges iwawo. Either greed inouya pamberi pavo kana kuti mheno zvinoitika muupenyu. Saka ndakati, you know what, before wataura dai taigona taenda pamberi paMwari tinoti, Mwari,
nezvakati zvakadai zvichaitika muupenyu hwangu, muri kuti kudii? Tatsvaka Mwari, tanzwa kuti Mwari vanotaura kuti kudii nekuda kweupenyu hwedu. Miromo yedu iyi isangotaura, nekuti shoko raMwari rinobva rataura kuti hanzi guard your heart and it, because out of it there are issues of life. Zvoreva kuti muromo yedu futi inonzi pamuromo pedu apa hanzi ndo pane upenyu nerufu zvekare. Saka dai taigona kuti titsvake Mwari, Mwari vataure kuupenyu hwedu, miromo yedu iyi ive marimba, Mwari ndo vatitaurisi. Before tatanga kuwawa takuenda tinodii, kushambadzira, tichinowonererwa nekutaura nemashoko. Nokuti vamwe vanobva kuti muromo ndimagaivhaka, unokuendesa ugokuitisa zvimwe zisirizvo. But paunozosangana nechinofanirwa kuitwa ichocho, uri kuzogona here kuzvizadzikisa? Are you willing to take charge of whatever you would have said muromo wako zvaunenge wakuwisira mauri? Saka Mwari vakatibatsira tikatsvaka Mwari, tikaziva Mwari. Mwari vanotibatsira kuti even zvatinotaura chaiko chaiko. Because Mwari vaitoziva Jafta paakaita epromisi yake kuti munhu achanotanga kumuendera is mwana wake. But Mwari havaigona kuti vati no Jafta, don't say that. Andi mukona ukada kutoisa kuna Job, God knew Job so well kuti Satan enda kuna Job. Nekuti vaiziva kuti Job haana there is nothing that is hidden from God about our lives. Hanzi Mwari vanototiziva kudarika isusu zvatinozviziva. So why not go kuno munhu anotiziva isusu, tigare padhuze dhuze naye apa, tigare tichiyanana naye munhu iyeye, tichimubvunza kuti Mwari zvakamira sei. Nekuti I believe kuti Mwari vanogona kuudza kuti dhei rako mangwana rakamira sei, munguva yaukutarisana naye, in the next hours what's going to happen in your life. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti tivatsvage in that way. Ndo vandafunga Hezekiya anzi endai munomuudza, Mwari vatumira muranda kuti endai munomuudza kuti makore ako apera, waakunonofa iwe. Hezekiya anotena back, anoti check my record. It's very nice to check my record, but God knew what was pamberi paHezekiah. Zvavaida kumukonzeresera ndonga kuti time yako is now. Hezekiah anozobatana nezvaanobatana nayo in the 15 years dziya dzaanopuhwa achinokanganisira Mwari. Saka dai Hezekiah aigona aiti Mwari, zvamanditi ndidai sei madai, kana kuti chiko chiri kumberi kwangu Mwari, kana kuti zvamareva ndizvozvo. Kuda Mwari vaizomupa makore mashoma, asi airaramwa mukutya Mwari, mukufadza Mwari. But instead he got more years dzakanonozomukanganisira mabatiro aita Mwari. Rekodhi yaye haambotaura kumashure, he no longer had a check my record, because anga atadzira Mwari. Saka dai tikagara padhuze dhuze naMwari, before sometimes we complain and say Mwari itai so, kana kuti izvo Mwari ndiitei zvakadai, mukandiitira so I'm going to do this for you. Because I know there's certain things that we have even said muupenyu hwangu, taitotana siDoreen, now that you have to go back before the Lord and say Mwari, paipe kwaive kutaura kwoupwere paya, kwaive kutaura kwokusaziva, kwaive kutaura kwekusaziva Mwari, kana kuti ndisati ndakura, kana ndisati ndakuziva shoko renyu rinofamba sei. Saka ngatigarei munashe, titsvake Mwari. Shoko rachitaura naSisi Chipero, that's just the baseline of our word, kuti ngatitsvakei Mwari, tinzwe kuti Mwari vanoti kudii nekuda kweupenyu hwedu. Mwari ngavataure muupenyu hwedu, Mwari ngavatidzidzise kutaura, Mwari ngavatidzidzise mafambiro. Ngatiraramei mukutya Mwari, and then upenyu hwedu, whatever we do, whatever we say, how we walk in our lives, Mwari vanenge vachitifambisa munzira dzavo, tichipiwa simba rekukunda whatever is in our path. Saka ndo zvatinoda kungokurudzirana vadikani, kuti ngatigarei munashe, titsvaka Mwari. Yeah, that's so powerful. Ndoda kutongoedera hangu padiki diki pashoko rokutaura nachenai kuti ngatigarei muna Mwari. Because ukaverenga kuna vaEfeso 1:4 inoti hanzi, nokuti akatisarudza maari nyika isati yasikwa, kuti tive vatsvene vasina chavanopomerwa pamberi pake. Handiti
Yes. Imagine kuti hanzizvo akatisarudza Mwari maari nyika isati yatombovako, which means upenyu hwedu like zvakakoshera Mwari kuti upenyu hwedu hunofanira kunge huri in line nemapurposes aMwari, kwete ma-selfish purposes edu isusu atinonyengerwa newakaipa tichitandanisa zvinhu pamwe zvisiri mupurpose yaMwari. Saka it's so important kutsvaka Mwari sezvitaura naChenai tichiziva kuti Mwari iyeyuyu ndiye akatisarudza handiti nyika isati yavako. Kuva kwako panyika kuti kuva kwangu panyika zvakatorongwa naMwari. Vakatotisarudza nyika isati yatombovapo, vaitoziva zuva rekuti ninga achazvarwa musi wakati, ninga anozofa musi wakati, ninga anenge achigara kunzvimbo yakati. And kwakatonyorwa pane imwe vhesi yandofarira, sorry I'm not sharing nguva yazve vangoenda chop pana mabasa avapostori 17 verse 20 okay. Saka apa pakanzizvo ninge pa 26 handiti panoti hanzizvo, hanzi kubva pamunhu mumwe chete Mwari akaita ndudzi dzavanhu, apa arikureva kuti kubva kuna Adamu kuti vagare panyika yose, uye hanzi akavatarira nguva nenzvimbo dzavo chaidzo dzavangagara. Imagine kurongeka kwaMwari. Mwari akaita izvi kuitira kuti vanhu vagomutsvaga. Inzwa the most important part kuti Mwari vaitori nepurpose yekuti tivatsvage. Ndosaka Jesu vataura muvhesi anambotaura mashure ekuti izvo hanzi anondiramba pamberi pevanhu neniwo ndichamuramba pamberi paBaba, because takasikirwa kutsvaga Mwari, takasikirwa kuziva Mwari, takasikirwa kurarama upenyu hwedu muna Mwari, kuita mhuri dzedu muna Mwari, like ndibaba vedu, like we must live life in him, because even totona tiri mavari, you know, because hapana chavasingazive even kuti kana uchinetseka even nemarriage chaiyo chaiyo. So true. Kubvunza kuti baba saka ndozvifambisa sei marriage, you know, ndiri kunetseka nenyaya yemarriage, ndoita sei, ndidzidzisewo. Mwari anobva watongoti waya, Mwari mweya mutsvene wavakataura kuna John yekuti hanzi achakudzidzisai zvese. Like he has everything for us panyika panapa. Vanotidzidzisa kuva baba kwavo, kuva mai kwavo, kuva manager kwavo, kuva men whatever you do panyika panapa. Mwari ndosaka zvintofanira kugara mavari zvaitaura naChenai, it's so important. Okay. Munobva mavhare enyu munhu washe. Okay. Okay, saka ndoda kunamata tichingokurudzirana kuti tirambe tiri muna Mwari. Yes. And kuti Mwari anoda vese, hapana anosarudzwa muna Mwari. Togara tichingotaura even kumashure kuti izvo hazvina basa kuti wakambopfuura nepai kana kuti wakabatei panyika zvekutadzira Mwari. Because kune mumwe munhu anozorealiza later muupenyu kuti anga achifamba zvisiri zvanditi, but at the same time wotanga kutya kuti ndingaende kuna Mwari nezvandakabata izvozvo, ndakazodai, ndakazoroya, ndikazoponda vanhu, ndikazoti. But ukanzwa nyaya dzemubhaibheri dzevanhu vakaregerwa naMwari, vaita zvinhu zvakadzama zvinotyisa. Even mama testimony anoitika in today's world chaiyo, vanhu vakatendeuka vakaregerwa naMwari vakatanga upenyu hwavo papeji nyowani. And unoziva kuti pane vhesi iri kuna Isaiah 1 verse 18 inotaura kuti hanzi kunyange zvivi zvako zvatsvuka seropa. Imagine kuti hanzi zvikatsvuka seropa, which means no matter kuti wakaita sei panyika, vanhu vaMwari musatya kuuya kuna Mwari. Uyai kuna Mwari wenyu, musiki wenyu, muridzi wenyu, baba vedu. Saka getinamati Baba, tinokutendai manheru ano nekuti matibatsira neshoko renyu, kutirangaridza kuti tiuye kwamuri, kutirangaridza kuti tisarasike Mwari. Ndoda kunyengetera vese Mwari, kana paine angada kurasika kana kuti akarasika ari kunyunyuta kuti ouya sei kwamuri, pamwe achitya, pamwe vanhu vanomutyisidzira vachinongedzera zvivi zvake, ngaabatsirikane manheru ano. Tinonyengetera kuti batsirika uuye kuna Mwari nezita raJesu.
Tinokutendai kuti munoregerera vese vanouya kwamuri. Yes, Tinonyengetera Lord. guidance kune vese Mwari vasina direction manheru ano, kuti vapiwe direction nemi, muvanongedzere kunzira chaiyo, vadhonzerei mwoyo yavo kwamuri, nekuti ndimi muridzi wavo, ndimi musiki wavo. Tinokutendai manheru ano neshoko renyu Mwari, nemuzita raJesu ndanamata. Amen. Amen. Mm. Tinokutendai vadikani, Amen. tinoonanazve next week. Amen. Bye bye. Bye.